Gatangare mbodza Mark Farirepi yani ndini mbodza Zebedia ndini tsangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uro ndoda kuripwa nemombe imwe chete uya nembodza ako chiti pane mari yedare akutaura izvozvo ndiri mbodza Mark Farirepi achitaura kuna mbodza Zebedia. Ukavenyu wakamira sei? uyu inhamba yechitatu kubva ndiri kwakubarwa kwangu mumashure mangu. Nditaure ndizvemakuti akakutuka sei zvaita sei pamusoro yenyati mambo pamusoro yemukauru. Mukomana uyu nyaya yekundipuma haana kutanga pane makore achingoti Maki uya utore buda usiku echidaidzira uya utore nyoka dzako ndiri kutadza kurara nenyoka dzako achizviita ndichifunga kuti haatozviita ukama ndichimbonyarara kuzodzimara iye zvino abva achinja abva ati inini ndiri kurwarisa mwana wake akubva ati iye ndakandotora machira amai emidzimu kuti ndirwarise mwana wake. Zvese izvozvo achitaura makawandisa yani akachizopedzisira izvozvi wabva waenda kotora machira wabva auya nemuprofiti wake kwakuti tode machira ndibva ndamboda kuramba zvikanzi anga aine bikatwa zvikanzi nhasi ipo pano ukaramba chete inini ndekuona kuti baba vacho wakatomborohwa nevamwe vana ivovo akagururwa mazino ese akapera kwabva ndatotyawo nebikatwa ranga abata kwabva ndati kwabva wapinda mumba kwabva watora machira angu emidzimu yangu kwakubva tora nemabhurukwa emukadzi wangu kwakuisa kwakuende kopisa. Ndiyo nyaya yechangamire yatati dai batienzanisa ndione kugarisanawo zvakanaka nemunun'una wangu kuti paine vanogona kuona kuti ini kutaura idira Mwari uri mudenga handina kana nemushonga chaiyo kana changamire ndakatamba bhokiseni zvinozikanwa Harare yese asi handina kumbosungirira mishonga yehama dzangu kuro yahamamba handina. Asi ndiri kushama kuti anonditi ndiri muroi kana hapana here n'anga namaprofiti angandibatsira kuti iye ari apa ndiri apa anditaurire kuti eka iyo nyanga iyo achindipuma kudaro pese anondipuma masikati manini rapedza. Hanzi chekutanga kuona paine mhosva dzakati kuti makandopinda mumba make nemaprofita ndizvo here changamire nyaya dziri kutaura pamusoro inini nyaya dziri kutaurwa chokwadi handina kana kuti zuva rendakambonongedza mukoma wangu kutaura chokwadi kana kutaura nyaya yekuti muroi kutaura chokwadi changu zvese zviri kutaurwa izvi inyaya dziri kubva muni handina kana kumbotaura nyaya iyoyo nawo handina kutaura chokwadi kudai. Hanzi wakauya nemaprofita wakapinda kumba kwako kana iri nyaya yemaprofita iyi inini wacho handisi kutombozivawo kuti nyaya yacho iri kubva hapana maprofita wakaenda nawo wakaenda mumba mako. Iyi nyaya iyi yakatogarwa dare nani nemusha nana sekuru nanani nezikana zvakafamba sei akapa authority yekuti andopinde kumba kwake mami necourt order here nekuti kana pasina court order mondopinda iye asingadi inenge iri mhosva yamune mapara nekuti panenge pachida kana paine dare rinenge rabvumira kuti zviro zviitike izvozvo.
inyaya inotodayo nhoroondo yekuti kubva kwayakaita kuti izosvika vachizodaidzwa tichizoungana tipande mwana anga aripo. Saka ndiye angakubatsira kutaura nhoroondo iyoyo kuti tizosvika panyaya dzekutaura dzemachira. Asi zvekuti ini ndakavapfuma chaicho zvahandina, kana kupopota pamba pavo handina. Ini ndiri kuti dai mambonzwa kuti timbonzwa mukomana ndaingoteerawo kuti tisvike pakuti nyaya iyi pazouya ari pashi. Uyapambira. Ndiwani? Ini ndinonzi Norman Bodza. Uri mwana wani? Uri mwana waZedai. Itauro hangu makandopinda mumba mangu ndisina kubvumira, mukatora machira angu mukandopisa. Pamusoro yechangamire nedare rose. Ndinodaira kuti nyaya iri kutaurwa nababa havana kupa dare umbowo hwakazara, nekuti nyaya haina kuita zvekunzi kumbunyikidzwa munhu kana kuti tangosvika nhasi tobva tatoti tirikuda zvinhu kana kuti takutopinda mumba. Inyaya yakaitika nemastages. Changamire ndakasangana nedambudziko rekurwara. Ndarwara ndokubva ndamboenda kuchipatara chaiko, ndikaedza kurapwa, ndikaita sei hazvina kushanda. Ndikati ndobva ndawanawo shamwari yakanditi wadii wambofamba, nekuti dambudziko rako uri kungogara uri pamapiritsi but hazvisi kushanda, zviri kutoramba zvichiita wese. Ndokufamba kwandakaitawo. Ndobva ndanzi nemubatsiri zvikanzi aiwa, nyaya yako iri kuda vana baba. Saka ndo vanhu vandiri kukwanisa kutaura nawo inini, ndo vandoda kuti nditaure nawo. Alright, pakanaka. Ndobva ndadzoka, ndichibva ndakatanga kufonera wangu baba. Ndikati baba, nyaya yandasangana nayo ndafamba, ndobva zvanzi zvakati. Saka ndandichikumbirawo kuti mugare pasi nevakoma venyu nevaning'ina maudza kuti mwana ati ari kuuya. Ndokubva yambotora nguva isina kufamba. Nyaya iyi haina chakafamba. Ndokubva ndazonzi ndogara kuHarare. Ndokubva ndazobva kuHarare ndobva ndauya. Ndobva ndasvika ndobva ndavaona. Ndobva ndakumbira kuti vana baba ndaikumbirawo kuti titaure, nekuti kwandakafamba ndakanzi nyaya iri kuona vana baba. Saka handizivi kuti kana muri ready tinogona kuita sei kufamba. Ndokubva vanzi hapana chakashanda. Right. Ndokubva tati saka ndikabva ndakumbira futi ndikati but mubatsiri akati ndinoda kuti nyaya iyi nditaure inoda paine vana sekuru kwakabva amai wana baba. Saka ndiri kuda kuti wange waripo futi. Zvikanzi hapana chakashata tinovadaidza. Saka vana sekuru takavadaidza wakauya, hapana mubatsiri akadaidzwa, hapana profita akadaidzwa. Ndokubva ndanzi mwana chitaura kuti iwewe kwawakaenda uko hauna kumbopiwawo here kana kabrief kekuti ingave iri nyaya iyi. Ndikati akataura nyaya yekuti mumusha menyu mune machira, but machira aya mashandisirwo ari kuita haasiriwo, asi iwo haungazvinzwisisi, zvinoda vana baba. Saka ndokusaka ndauya ndadaidza vana sekuru mese nana baba wanga waripo. Ndokubva saka vana sekuru vakaungana, vana baba vese vanga waripo, nevamwe vanga waripo, vana tete, vanani, vana baba munini vese vanga waripo. Right. Vana sekuru ndokuchindibvunza wakati right, mwana aripo, hatinganyarari kana mwana ari kutiwo ane zvaasangana nani nazvo. Saka zvanaka kana nyaya yadai, ngatichiti iwewe mwana chitaura vanhu vese tirimo takasangana pamba pambuya padongo zvapo ndo patakandosangana. Zvikanzi takuchibvunza kuti mwana nyaya yawakasangana nayo ndei. Ndokubva ndataura ndikati mubatsiri ari kuti pane machira, asi zvimwe zvese haasi kuda kutaura, ari kuti ada kutaura nemi wana baba nana sekuru.
ari kuti ine handizonzwisisi kuti zvakabva kupi, kana chero akandiudza handizvinzwisisi kuti nekuti wanga usati wabarwa. Saka ndo zvaari kundiudza mubatsiri, ndo zvaakangondiudza izvozvo. Zvikanzi nana sekuru pakanaka, zvatakuita ndezvekuti nyaya iri kutaurwa nevana muri kuinzwa here, wanangu muri kuzvinzwa here? Wese wakati tiri kuinzwa. Zvikanzi saka inini zvatakuita ndezvekuti ndakutanga ndabvunza mwana kuti nyaya yemachira iri kutaurwa nemwana munoiziva here? Nekuti machira aya zveshuwa mumusha mbuya wedu isusu wabereka, mai wabereka nababa vainonzi vanga vari chiremba. Saka ndo panobva nyaya yemachira iwayo. Ende ndo zvaita kuti vana sekuru waita sei wapinde munyaya iyoyo. Saka ndo machira anga ari kwese, anga achibvunzwa nezvavo. Wese wakati machira aya tita sei, hatizivi kuti akafamba sei. Ndo mhinduro yakaita sei yakabuda mudare nana sekuru. Zvikanzi hatiziye kuti machira, wakabvunzwa umwe neumwe kubva wanga wakagara mukicheni iraundi, wachibvunzwa kubva kumudiki, machira unoaziya here? Uri kuziva kuti akafamba sei here? Baba munini wakati handizivi. Pakabvunzwa umwe baba munini futi wakati handizivi. Pakabvunzwa baba wari padhuze pano wakati handizivi. Pakabvunzwa baba wakuru wakati handizivi. Right, zvakanaka zvakadaro. Zvikanzi nana sekuru, saka kana mati mese hamuzive kuti nyaya yemachira yakafamba sei uye aripi, saka hapana zvimwe zvatingakwanise kuita kunze kwekuti tichitsvage mubatsiri anokwanisa kutibatsira panyaya iyi. Ndokubva tawirirana tese mudare iroro. Saka nyaya yacho yakaita sei yakanaka. Tisati tatombonodzokera kuti tiuye nemubatsiri uya, baba wakuru wakabva vanoripota nyaya kwaSherikweza wachisungisa munin'ina wavo. Nyaya ndokubva yaenda kwaSherikweza, asi pawakasimuka wachienda kwaSherikweza havana kutomboudza munin'ina wavo kuti ndamhangara nyaya kwaSherikweza. Saka wakasimuka wakaenda musi wedare. Wakasvika musi wedare, baba wanga wari kuHarare. Tichida kuenda kuchikoro kwemwana akagara kumashure, munin'ina wangu ari kumashure, anga achirwara kumasvingo. Saka iSherikweza wakafona wakati iwe sei usina kuya kudare. Foni yetu yepalaudi yababa. Baba wakati dare handisi kuziva kuti kune dare. Ndokubva ishe wachibva wari kuti nekuti foni yange itori palaudi taitonzwa zvese zvaitaura. Zvikanzi ko iwe sei uri kunzi hauna kutaura kuti hauna kumuudza kuti kune dare. Ndakanzwa pakachinjanwa mashoko mairi ababa mukuru nababa munini, wachiti baba munini vakati pakanzi baba mukuru vakati iwewe cause hauna kutaurasu. Zvikanzi koini ndogotaurei, handiti ndiwe sabhuku. Zvikanzi nashe saka hamuna kumutaura, saka hamuna nyaya. Ndobva ishebva watobvunza kuti ko mwana ari sei? Tikabva wapindura ari kuita zviri nani. Ndokubva dare iroro ndokubva raita sei, ndokubva rapera, ndokubva radzoka. Right, dare radzoka ndokubva tachiita tikati aiwazve mukoma, ndokubva wati pana mukoma waripo, mukoma wakuru mumba yese, mwana wababa mukuru. Achibva ati no baba munini, ndanzwa kune nyaya dziripo dziri pakati pemusha wedu. Ko tadii taita kuti nyaya idzi tidzifambire dzipere, nekuti handisi kunzwisisa kuti nyaya dziri kufamba sei. Sorry Changamire, ndatifurikidzirei, ndadarika imwe stage 1. Right, takanogara pasi futi nana sekuru, vana sekuru tadzoka kubva kwaRukweza, tikati aiwa ngatichionei kuti nyaya dzedu dzofamba sei. Vana sekuru zvikanzi kana nyaya yadai mubatsiri uyu anga achiuya. Takatanga tamboti totsvaga kumwe, ndobva pashaya akauya pamberi achiti ndine wangu uyu. Zvikanzi nana sekuru aiwa akatanga nyaya ngaadaidzwa aita sei auye. Ndokudaidza mubatsiri uya, takawirirana tese madhetsi ekuti mubatsiri auye, takatowirirana tese nana baba nana sekuru. Ndokuungana futi pamba pambuya. Taungana pamba pambuya paya, ndokubva
mubatsiri abva ndakutanga basa, ndobva atanga basa rake. Atanga basa akatanga kutsanangura, achitsanangura zvinhu zvaitsanangura, ndokubva azosvika pakuti mumusha muno machira haana kuraswa, mune machira ari muno, asi mashandisirwo aari kuita machira aya ndo asvitsa ane nyaya dzese dziri kuita sei, dziri kunetsa. Machira aya ari pati yezvinhu zviri kunetsa mumusha. Ndokubva vanasekuru vati chimbomira, ndoda kumbobvunza vana vangu futi kekupedzesera. Iwe Leonard, machira ari kutaurwa nezvavo unoaziya here? Iwe Zebhu, machira ari kutaurwa nezvavo unoaziya here? Iwe Maki, machira ari kutaurwa nezvavo unoaziya here? Wese wakati kwete, hatiziwe. Zvikanzi nemubatsiri, zvikanzi nanasekuru, saka enderera mberi. Mubatsiri bva atanga kuenderera mberi achitaura zvinhu zva-maevents akaitika mumusha, achitaura maevents akaitika mumusha anoenderana nezvinhu zviri kunetsa. Right. Baba mukuru ndopa wakadayira mubatsiri wachiti andichaziti wakamupindura kuti chii, kana paine umwe anogona kuzondibatsirawo. Ndo mubatsiri bva ati iwe baba, iwe une machira auinawo, ndiwe une machira atiri kutaura. Ndokubva vambokakarisana nemubatsiri. Mubatsiri uye bva kuchitaura zvakaitika nemachira aya. Mukutaura maitikire emachira, pane paakazosvika achiti iwewe chero neusabhuku hauinawo hwawakagarawo, une nyaya dzatiri kutotaura pano. Baba mukuru wakakata mubatsiri, wakati aiyo, inini ndine machira andinawo, machira andinawo asi ndeangu. Kana ari wari kunetsa, inini ndakwenda ndonotora. Ndo patakasvika ipapo, ndokuzvanzi nababa mukuru nezvimwe zvandinazvo ngabva atora. Vanhu vanga varipo pachiitiko ichi pakatoridzwa mupururu wekuti vanhu vachitofara kuti munhu hatina kuzombokakarisana. Zvikanzi saka chienda unotore. Zvikanzi nevamwe sekuru, zvikanzi nasekuru, handina kukubvunza here ndichiti ukazoonekwa uinawo uchandiripa mombe. Anenge aonekwa ainawo pakati penyu wakomana imimi achandiripa mombe. Saka kana machira chienda unotore. Zvechokwadi ishi Changamire, takabuda tichibva pamba pambuya. Baba mukuru wakati kwakwa kunosviba. Baba mukuru wakati ina handichanyatsi kuona. Zvikanzi perekedzwa ini mwana. Ndobva ndati ndega. Ndobzikanzi chiendai, kana uri kutya chiendai na baba munini namukoma wari papo. Komani anonzani Zita Rufaro Mpoto. Ndokusimuka ndokuenda kumba nababa mukuru tichitaura nyaya, tichitotaura. Baba mukuru mukufamba tichitotaura nyaya wachitoti zveshuwa mwana, machira aya ndakaashandisa. Machira aya ndakaashandisa zvikazodai, asi kana zvadaro zviri kunzi zvinoda kuti zvinhu zvigadziriswe musha uchene. Tichitotaurirana nyaya, tichitofara, tichitoenda kumba. Tasvika kumba, baba mukuru wakatora makii, wakakinura dhoo rekutanga. Ndokupinda, vamwe vanga varipo futi vanondipupurira. Ndokupinda mudhanduru mekutanga, ndo mune bedroom. Unobva wapinda, unobva wanangana nebedroom. Isi ndokubva tamira. Ndokubva wapinda, wakinura futi mubedroom. Ndokubva wapinda, ndokubva wati mwana, handisi kunyatsoona uya undibatire tochi. Ndokubva ndapinda vandamira padhoo. Ndinobvumirwa kuillustrate Changamire. Alright. Saka unoti uchipinda padhoo, pekupinda mubedroom, anditi uri kupinda mubedroom, ukadai ndokwa wakabva waenda kwakuine wardrobe. Ini ndobva ndamira padhoo pano ndakabata tochi
ndakavavhenekera nekuti manga amuna light rakanyatsokwana. Ndokubva ndavavhenekera, ndokubva waenda panga pachigara machira avo, ndokubva watora machira avo, ndokubva mai guru wadiki, ndokubva wasvika nekuti wakabva wasvika panguva iyoyo, ndokubva wanzi napamukuru ndipe paperback, ndokubva wanotora paperback, ndo wakatorongedza machira aya ari pamubhedha pamaiguru akuru. Maiguru akuru vanga wasipo, ndokubva wamarongedza watomapeta, anga akapetwa zvakanaka, ndokubva wamaisa mupaperback, ndokubuda ndokubva tadzoka. Tichidzoka ndokubva panzi nembatsiri zvikanzi imi wana sekuru machira ambuya wenyu ehama yenyu aishandisa achirapa munoaziva here mukaaona? Zvikanzi tinomaziva, tikaona tinoita sei? Tinomaziva. Zvikanzi ndobva vabudiswa mupaperback. Baba mukuru ndovangu wakatobata paperback racho, ndobva wabudisa paperback ravo, ndobva waisa apo machira aya bva avhuvhonoro aiswa apo. Zvikanzi nana sekuru ndiwo machira aipfekwa nani? Aipfekwa nambuya nehama yedu. Zvikanzi nevamwe sekuru ini ndinoda mombe yekuripwa nekuti wanditambisira nguva. Saka changamire ndisati ndanyanya kuenda kumberi, ndinoda kuti ndikumbire dare ndibvunze kuti baba ndipo pamaitaura kuti muri kunangwa uroyi here? Pamusoro yenyati mambo pamusoro yemambo ndinoda kutaura chokwadi. Nyaya huru yakatanga yakaita kuti iide kumaprofiti akaisa sauti pamusoro pemakuwa ababa neramai kuzadzi sauti chena. Ndo pakauya iyeyu naiyeyu muye mwana wacho muine maprofita ukati wakaisa nani kana kuti anga ari namaprofita ndozoona here izvo wachiisa akaunti ndo zvatiri wakaisa sauti muchindwa pendiri kuenda ndo inini handina chendiri kuziva. Toda kuzwa kuti makazviona sei kuti wakaisa sauti? Maamuripo here? Wakaisa paine maprofita here? Ndo pandandiri kuda kopedzazvo mapinduro andiri kuda kukupaipo. Ndozoona munun'una uyu iye ava kutaurwa renadhiyo abva uya kuseni akati mukoma akati uyai muone manenjira yaitwa pamakuwa pamai nababa pasauti yaitwa tebhuru sauti yazadzwa pamakuwa ese ari mai. Nani akati ndaenda kuna Zebedhaya ndamutaurira Zebedhaya kubva ati amboramba kuzobva ndamuti jaya toenda kun'anga ndopaazoti ndini hangu ndaisa chandaisisa kuti ndechekuti mwana wangu ari kurwara saka ndaise sauti. Uyu kwakubva mhanya kuya kunditaurira pauya untaurira kwabva ndakwira kwako uiona kusvika kuona sauti hino todini uyu kwabva imimi ngatitaurei nyaya imwe chete nekuti mune mabvunza dzimwe ndouroyi parikutanga nyaya yeuroyi. Tinoda kuika nekuti imimi chekutanga matinini wakauya nemapanga ndo pataenda kuti tidii ndo pambasha dziya pakotore machira angu emudzimu. Uyo ari kutaura kuti makaenda mese hapana papasina banga anga ainaro bikatwa akatoti iye bikatwa ndapuwa nen'anga ngere mupurisa ari kudzivirira kuti mune inzwai kasekuru alright. Iwe watotaura kuti wakauya nebanga anga ainaro akadii akapakata achindimanikidza kuti vhura asi uyu achitsanangudza ari kutsanangudza kuti takabva tese tikaenda tese tichitotaura tichitokurukura tikasvika kundotora machiyara mune zvakanaka. Ndanga ndisikagoni kuramba ndaandisina kana mwana kana ani achitondimanikidza ipopo ndakamboramba ndikati kana zvadaro chiremba ndakotorawo n'anga dzangu mubvunzei kuti handina kudaro here. Inzwai tiri kutaura matauriro amaita mati akatouya wakaudza na chiremba wao wakaunza nebakata
pasina ari kuramba here kuti Bakatwa anga asina. aiwa inzwai imimi toda kutaura dare roda kunzwisisa zvamataura nezvaitu zviri kutaurwa nemuchinda wekuti takaita tikabvumirana uku tikasimuka tese tichifamba. Ndairamba sei iyai neBikatwa kana kukoti ndinopinda ndichitaura nyaya iyi handigoni kuramba uyai neBikatwa. Bakatwa atikuona Bakatwa kuti endi ndaandichitya akarowa baba wake kupedza mazino inini ndaizotadza kutya sei. aiwa murukwega saka dai akarowa baba wake kupedza mazino kana dare raisaitika nekuti baba wacho wanga waripo padare muchiwirirana padare. Saka muri kuti inini here Machira akafamba sei? Ndo zvacho zvatinoda kunzwisisa kuti ane chokwadi apa ndiani, nekuti isusu kudare ukauya chokwadi changu chatadza papi. Ndinoda kuti mundibate nemundipe mhosva. Inzwai zviya choma dzinoere chii wanambodzi dzinoera beta beta uri sabhuku uri kutaura iwewe kuti vanhu vakaungana padhoo pangu wakabata Bakatwa wakandivhurira padhoo pangu. Uyu ochitsanangudza kuti aiwa ese akabva kuti tichitowirirana tichifamba tese tichiwirirana. Uyu wakataura kuti mese makambotoorapa kuti hapana munhu ane Machira kusvika wega paripo pandirua kuti murege kupapfuura. Baba musanongedze mama. Baba teerera nyayo yakanaka kwete nyararai teererai mambo zvavari kukubvunzai mumapindure regai kutamba nedare. Saka nhau yeBakatwa uyu haana kuuya achikumanikidzai kupinda. Tichinzwa muri kutowirirana kuitika zvinhu izvi kusvika Machira adi atorwa muri kuwirirana handiti ati hapana kuwirirana banyati ndaiti ndaitya anga akabudise banga ndaitya ndandiri ndega ndisina vanhu. aiwa maityira muri kupi? kumba kwamai kwatakatanga kutaurirana. Handii kutaura kuti ndokwandakatya kuti ndandakabatwa neBakatwa. Takatobva ikoyo ndakaiswa pamberi. Inzwai kana makatanga kutyira muri kumba kwamai ndokwamungadai makataura kuti ndakashishidzirwa ndiri kumba kwamai kwete kuti ndakashishidzirwa ndiri pamusuo. Ndiri kutaura kani kuti inga yakatanga apa apa ndo pakatanga nyaya. Papi? Ipo padare patatakaungana. Pati muri kuti makashishidzirwa muri pachi? Ndadisi kuti padhoo kana takabva kuti takatozisimuka ndiri kutya. Pane baba wachitanga kutaura nyaya yawo. Ndanga wachichoka ndimanikidza kupinda neni, wakamanikidza neni wachipinda nemboza muchamawo. Ndokutaura waita baba wachitanga. Pati munzwi wandakuchita nyaya. Avo wakaenda kumba kwamai. Baba wakazonotora wega. Asi ivo vachitaura vati vakapinda nemborofita mumushamani mangu. Pane element iripo ipapo. Kato zvacho ndo patiri kubvunza ipapo. Muprofita akavhara. Nekuti ndo zvinoita vanhu vanenge vaine tuturikwa vanodii vanofunga kuti dare rinouya richiwa protecta. Isi toprotecta nyaya hatiprotecti munhu. Musati mabvunza anyikona pane zvanoda kumbobvunza vakuru. Mimi makuru ndiwo ndapedzisa pana. Mataura mimi kuti Machira paakanzi apa ndo wakaisa Machira acho. Icho kwadi. Wana sekuru vakati ndo Machira senzwa na Tetoila. Ndizvo. Iwo wakati right. Rege ndipfurire zvishoma ipapo changamire pamusoro. Pakadzi sekuru wakabva wati kana yadai takudzokera kwashi. Tonotaura kuti nyaya iyaya yaita sei yabuda pachena. Nekuti sekuru ava watikutaura nezvavo mupurisa waSherukweza. Saka Sherukweza payakaenda akati iwewe ndiwe mai vevana ava. Saka zvauri mai vevana ava
uri zveziso rangu, saka ndichazonzwa kubva kwauri. Ndopanga paine nyaya. Saka sekuru pavakatiwo sorry mandibvunza ndichifunga unokodzera nenhau iyi. Machira aonekwa akanzi ndeamai. Asi machira akanzi ndeani nana sekuru. Right. Vana sekuru wakabvunzwa kunzi machira ambuya ehama yenyu munoaziya here akabuditswa. Zvikanzi tinoaziya. Ndokubva abuditswa zvikanzi ndiyo. Waipfeka rimwe ndeamai akanzi ndeambuya wenyu. Ndeamai. Zvikabvumiranwa padare. Nekuenda kwaita nyaya zvakabvumirana. Okay. Right. Imimi muri mataura imimi muchiti machira yenyu akatorwa. Awana sekuru varimo handiri muno. Hawana kuya. Hapana kukwanisa kuya. Machira angu chaiwo. But pazvakataurwa padare kuti wana sekuru wachiti tinobvuma kuti machira ndeamai makati chii. Ndakati uda kunyati idi ndikuda kuti mambo ndikuda kuti idi wana sekuru wamwe wanga waripo. Pane umwe akanga atomboti kandiuda kunga kuona kuti kangada kutombofanana ese aya asati tete basi. Asi akadaro chaizvo. Wamwe wakati chii? Iye ndiye anga ari mukuru wacho akataura kudaro. Wamwe wakati chii? Wamwe wakati chii? Mukuru akati izvozvo. Ko wamwe wakati chii? Hawana pana hatini pana akambopindure chio kana akati pisai kana kuti akati. Aiwa. Wanga wakandonyarara. Isu hatinoda kupisa. Ko makazonzi ripai mombe ngei? Wakanga uyati zvemachira ngangu. Ngamai. Ndikati ni machira amai ndayatorepi. Mai wakagara paunganga kwakuchizotsanangura kwakatsanangura mwana umwe akati inini. Izwaizve baba. Izwaiyo. Vangodza maki. Vana sekuru vaona kuti ndehanzvadzi yavo wakati chii kwauri? Wana sekuru hawana kana zvibukuta kuti wakati unoripa ng'ombe. Hawana kumbodaro kana izvo tikati ngaidzoke wana sekuru tinovatora vachiuya pano munonzwa vachitaura kuti hatinambotaura kuti machira ngaa. Saka mombe hauna kuripiswa? Handina. Wakatobaipo. Ndewapi? Wanga waripo taurai. Iwo. Sabhuku uri sabhuku wanotonga. Munomu pana ishe pakati pangu pazoita inini. Saka iwewe ukange uchiita sabhuku kuti ndiwo unotonga, then panoita nyaya. Tongeka nekuti uri sabhuku. Pamusoro imama. Ndoda kuti nditsanangure zvimwe zvinhu zvandikuona kunge zvisiri kujeka ba. Panya inoni ndini Faraimbodza ndiri mwana wamaki. Panya yemachira ndikuona kuti panoda kuti panyatso kujekeswa. Pari kuda kunge pari kusanganiswa nyaya iripo ngeyekuti mbuya vedu mai vana baba vedu vanga vari nyahana vairapa. Saka vanga vaine kushandiswa hwavo hwese hwavanga vainawo. Saka vadzoregera kushanda kwanga waritatu wakatoita kuti zvinhu zvavo zvese zvawaishandisa zviraswe. Dzine munhu akatouya akatovabatsira kutozvirasa. Machira akutorwa baba vangu munguva ndofunga kuna 1983-84 ndiri kurangarira ndorunga ndaritori kugrade 3 or 4. Mumusha medu maiitwa zvechiwanhu zvaizivikanwa nemunhu wese zvekuti mumba medu inini munhu akanga asina machira badzi ku7 hwavo wana baba nana tete vangu nofunga ndiwo bamunini ava nevangu bamunini vanonzi Taylor wakashaika. Wana bamunini wangu vese vanga varimo munana natete vangu vakanga vaine machira ekunzwa nemudzimu munhu wese aine zvinhu izvo. Mumba medu isusu kukura kwetakaita kwaigara kuchikuwa kwaigara ndiro yemuti yakagadzikwa nekwe.
zvinhu izvozvo zvanga zviri zvinhu zvakajairika zvokuti taitoziziva. Machira ababa vangu aya akatengwa ndichiziva ini. Vanzi vane mudzimu vaitoshanda kuHarare. Vachinzi vane mudzimu unonzi wemuvhimi, saka anoda kutengerwa machira ake akadai. Machira iwo akatengwa achibva anzi but hawaiti zvoun'anga anongoti akagara pamuvhimi iyeye asi mungu achengeta mumba. Machira iwo aindinaziva ini. Adaro akangogara mumba machira iwo akadaro. But panapa pakuitwa mistake yekunzi machira. Okay, tiripo uruta machira ndia baba wako andi. Right, muchiremba ouya obvunza andironga kuti padara apa dariro ndamisipo ongoti right pakabvunzwa kuti pane ane machira here nana sekuru achibvunza wese wakati hapana ane machira. Machira aibvunzwa ngambuya ndiambuya here ngambuya aibvunzwa ipopo. Right, rekatizwa anga aripo ndinani ndine munini wacho ndine lafiboni mbama wako ndimugotwe. nyaya yemachira iri kutaurwa tingapoterera tichienda tiswedza nyaya umwe naumwe mukoma wangu ane machira wakanga ainawo tichibva muhondo. Inini ndakatova nditoriwo machira tiri muhondo aiziyomoza zvaitika muhondo chaizvo. Pakazouya nyaya yekunzi machira ibude nyaya yemachira iyi inyaya yekuti zvainzi machira ana mukoma avo avanoashandisa paimwe nzira isina kururamaba wachideketera zvisizvo nemachira aya awo handi amaiba haasi tombori machira amai apo ngatibvisei ipapo. Mashandisirwo aiitwa machira ndo asiri kugutsikana vanhu nawo. Tingada kuzoda kunoivheneka nyaya iyi muchizoda kuti zvimwe zvese zviri kutaurika izvi hazvisiri zvechokwadi. ndikupa ichiremba taura kumbiro kuna iwo bamina ndonzwa dzanaimboza ndiri mwana wazekudhara ndaivepo padare ndoda kubvunza kuna iwo bamini iwo vakupedza kutaura musi wedare iroro bamini ava wakatadza kuwirirana namukoma wavo make wakachinjana mashoko. Bamini ava wakatuka mukoma wavo kuti zinuro musi iwowo nenhau yemachira wakabvunza iwo kuna mukoma wavo kuti mukoma machira aya amunokutaura isu ekuti mune mudzimu isu wanen'ina wenyu tisingaazivi machira rudzi isu hatiazivi nekuti hama dzenyu dzinofanira kunge dzichiziva machira iwawo. Saka bamunini vari kukontradicta. Ndatomboda kubvunza bvunzo iwowo kuti wanoita machira awo sei wamwe musha wasingazivi. Ndazora kuti musha washo wese ndewe machira ndowakadzi mese mune machira kana anoti musane machira saka ndaida kubvunza. kubvunza wakakosha munogozochinja statement sei makatotaura kuti muri muroyi iri nhau yekuti machira wakanga wainawo haazivikanwi mumusha. Ndikuona kuti ndavekera mengotenderera mushongo wemachira paine machira ndinoti zvirai kuti watenda wakwachiremba ndongopera kwenyaya kutongotaura kuti ndine machira euvhimi izvozvo zvega. Uvhimi unovhimei? Mukatsvaga mukazwa vanhu vanoti ndine machira asi ndeeuvhimi, akatsvagwa machira iwayayo anobuditsa zvimwe zvinhu zvakawanda. Mambo idzi hama idzi mukoma munun'ina wana wese wauya kunangana nechiro chimwe chete chekuti wavhenekerwe namambo waoneswe namambo kuti machira aya ane chii chekuita seri kwawo. Zvinondo zvinozikanwa nemushanga memambo kuti waende kuseri kwechuru wavhenekwe zvibude pachena. Muroyi ndiani ane machira ekutandara sire uroyi ndiani zvobude pachena changamiro. Musoro changamiro wada kutocheneswa dai zvaibviranga waende seri kwechuru. Changamiro ndaona pamhuri imhuri ida kucheneswa
asi zvaida kucheneswa zvezvinoda kuti wacheneswa hazvisiri nani rekuti dare nenguva yangotora dare wachinyatsoona kuti anga ari kuramba ndiani wazoona mitombo yacho watambisika dare nguva ndopfuura. No, nyaya wasati yapera vakafenzo chunu vari kudzoka. Dari munoda. Vachitange kudzokera kuna nachiremba vochititaura tochiona maendero nekuti machira aya ari kunetsa ari kuti tomboti kuti postori vanenge vachitiwo machira aya vanenge vachiti zvakaitawo zvisina kunaka saka ngazviseri kwechii zvizive tione kuti baba vanebatwa here ichokwadi here vanenge vakaitawo here pamusoro pemhuri pamusoro nezvabva kuurwere kaizvi kuti kwaka zvakandosimudzwa neakanga arwara kuitirwa kuti iye achanosaramudzwa kuti machira ende anorwarisa here kana kuti tichiona pekufanana chiremba were endai kuna chiremba right tosimuka tese mobuda panze moenda nemapurisa edu kuna chiremba modzoka nyanya asati yapera right tichibuda Changamire taenda kwachiremba dendera nemhuri yekwambodza. Mhuri yabvunzwa nachiremba kunzi sei musingachagari matare, munongogara kana kwafiwa chete. Wabvumirana nazvo kuti ndo zvavanoita pamhuri yavo kuti vanogara matare avo kana mhuri dzafafiwa kumusha kazhinji. Mhuri yazobvunzwa kunzi mumusha menyu mune gona munoriziva here kuti rakaendepi. Wakati hawachazivi kuti rakaendepi asi ane chikwambo chainenge chiri mumusha chakavakirwa kamba pakumusha kwavo ikoko asi kamba kacho kakazoputsika hapo hamuchazivi kuti zvakazofamba sei. Wakaudzwa nachiremba dendera kuti pane mutoro akutaura ndiani hazivi kuti tiri mumatarema vakazotaurwa kunzi mhuri yenyu munongonongedzana muchityanana hamubudirane pachena ende kana munhu ataura chaanenge ataura kuti hatisi kuita munobva matoregera kuita zvinhu zvamune mawirirana kuita pamhuri yenyu mese. Asi waudzwa nachiremba kuti mune chinhu chinoda kubviswa kuti mudzimu wenyu udzoke pawainge uri kare vakawirirana nazvo kuti pane chinhu chinoda kubviswa mumusha. Vakaudzwa futi nachiremba dendera kuti pane akaenda kundovhika kuti zvisauye kumba kwake zviende zviwanire kumba kwewangu. Patabva pasekuru dendera wati hawana kunyatsogutsikana nezvawapindurwa nasekuru dendera wakumbirawo kuenda kune mumwe chiremba. Pataenda kuna chiremba Makwira, chiremba Makwira atanga kuvabvunza kuti machira emumusha emudzimu makaaisa kupi, akafamba sei. Wambokakama kuda kudaira hawo asi wazodaira kuti wanyatsotsanangurirwa nachiremba kuti anenge achirevei kana anga achitaura kuti machira emudzimu. Chiremba wazovataurira kuti mumusha menyu maakungoita manjake manjake nenyaya yekurasa machira anga ari machira akanaka ekuvhima. Maakupomedzerana kwamuri kuita inyaya yekuti kushaya chakatorwa chakaiswa mumusha. Vazotaurwa kuti nachiremba kuti chiri kutonga mumusha menyu chikwambo, imhepo inogara ichiita chirama ichocho icho. Mhepo iyi ndeyambuya wakafira mumusha menyu asi hawana kurasirwa machira avo zvakanaka. Machira aifanira kudzoserwa kumhuri yekwavo
Saka ndo zvikuita kuti mutadze kumira pamwe chete nenyaya yemhepo iyoyo. Vakataurwa futi nachiremba kuti menyu mune vamwe vanhu vanotyiwa vanoti vakati hatifambe mese munobva marega kufamba. Vazotaurwa futi nachiremba Makwira kuti vagadzire mudzimu iwo vomumusha mavo, vachitaurira kunewo vanga vari kuti pane vane machira vakaparadza zvisirizvo nenzira yekupisa. Mbavadzidziswa nachiremba kunzi hamufaniri kuita machira ekupisa asi kuti anonoiswa mumvura overedzwa pane hunyoro. Saka vataurwa nachiremba Makwira kuti vagadzise nhaurwa dzemachira vakapisa nekugadzirisa kuti vamwe vachiri nemachira pamhuri yavo avhenekwa. Ndobva zvakaona chiremba Makwira. Right, marinzwa matichi masvika papi mimhuri yacho? Mambo tafunga kuti isu kana toenda kumba togara pasi sevaprofita atapuwa iwaya achitaurira tiri kumba totaurirana, tapumhurana todzoka toenda pana chiremba uya togara pasi naye tomutora touya naye mumusha otimbotigadzirirawo musha wedu. Nekuti machira haapiswi zvedi, anotonhodzwa kana zvaenga haandopiswa. Zvedi ndo zvataurwa kunzi ndo zvataurwa nemuprofita ati machira akapiswa akanyangadzwa. Nendiro nenhekwe zvakatsva endai munotenga, mazvitenga nemachira iwayo mozvidzosa ipapa modaidza chiremba okumikidza zviro zvacho. Kachengabe maonero angu kumhuri kuuya kwamuri kunoti pachavo kuyana navadi vatadza kuti vanogare kumba vayana nezvekuti tisetika. Handichiona kuti wakatobuda munomu takutoziva kuti zvakamira so deti ndeiri chinhu chakanaka chaicho. Ukatona vakuya kuno kuyanana chaiko vakatotadza vakatoya kwamuri kuti muvayananisa. Ndo zvatiri kufamba nazvo kuti tione kuti number 1 inhau yekupisa machira, number 2 toona, number 3, number 4 then tochizoona kuti topendera sei. Nokuti kangomhanya kuti ngatiisei date tichiisa date rechii it becomes difficult. Tinosvikako but what we want is kuti tese now wadzoka namambo toona nyaya dzavo mamiriro adzakaita kuti 1 pakakanganiswa kupiswa kwemachira, number 2 pane chikwambo chabuda kwese ukwane ehundi sanizve aiwa musanyanya kudaire mega toda kuti dzimwe dzimba dziri dzinzwewo sabhu. Ndoziva kuti masabhu majara kutonga kandimwe voice pamusoro. Saka mukazodaro imwe dzinozoti aiwa ndimi maitaura chete sezvamataura kuti wakazouya waine maiwo waine mabakatwa pamberi pangu ndaakungoita ndichisvika mabakatwa izvo vabva kuti hasabhu waibva wataurisa stereki sakazosvika kutaura nekuti ndimi maitaurisa stereki. Saka zviro zvese zvinoda kuti zviyananiswe. Tichitaura mukuru wenjere hamungamuzivi Makura aripo ainjera njere dzevanhu achiongorora vanhu kuti right upenyu munhu unofanira kurarama sei. Aitaura kuti in all live in moderation. Aitaura kuti zviro zvese usanyanyopfuuridza kana kuderedza ngecho, rarama uri pakati apa. Nekuti ukararama uri pakati even sadza ukaridyisa maningi unorwara, ukasaridya unorwara, asi unoda kudya zvekuti udii
Kutaura zvakare ukataurisa pane vamwe watovhiringidza, usakataura futi wavhiringidza. Taura zvine mweyo. Saka ndo zvatinenge tichitarisira izvozvo kuti ngati patotaura tipo vamwe chance yekutaura kuitira kuti tibvumirane semhuri. Saka tikaramba takutaura ndiri donga munhu tinoona kuti patinobva kuti ina andina kutaura nekuti wanga uchivharidzira vamwe vanoda kutaura. Saka ndoziva kuti muri masabhuku. Saka ngatiende dare tiri teshe. Handiti tiri zvanzi kune vamwe vachine machira anoda kuvhenekwa mushaya akashata. Handiti rabuda here chidairewo kavamwe avatase kuti avanyaradza vakwari kudaira sereki tochinzwa kuti chii pamwe ndizvo ka. Saka amatare matatu ari kubuda pachine rimwe here ranzi rinoda kuitwa. Ndio iyayo matatu hanzi. Saka ni zvichirova kuti chiremba anofanira kuti auye kuera. Nditi imi machuza kuti hamungafunga kuti angauye achikubatsirai ndichiremba upi, number 1 here number 2? Airai kamwe. Number 2 handiri. Asi ndanduka kuti dzosei ndingenduka kuti mudare munomba munge munojeka nekuti nyaya huru iyi yatibudisa muno ngeyekuti machira ababa akapiswa anga ari kunzi ane nyaya ari kushandiswa zvisizvo. Saka ndiri kuda kuti mubude pachena kuti zvabudiswa apa machira aonekwa kuti anga haana kutsina, saka atonzi ngaadzokere panzvimbo. Hanzi ndichinzwa inini over and above akapiswa kuti tizive kuti zvazvirudi zvazvichisenzeswa sei. Haana kusvika ipapo kuti adi, asi hanzi machira ayo ndichinzwa ripoti neyekuti anga achisenzeswa zvisisina kudii kunaka. Saka ese ave kusanganisa nyamwe asina kudii asina kutorwa atorimo futi noti apo wako, but anga machira ese anga kusenzeswa zvisina kudii kunaka. Apa wako akatopiswa, asi kuchine vamwe futi wanawo ari mumusha. Handiti. Saka hatina watingati achenurwa kana kuti asina kuchenurwa kana uchiziya chishono. Iwe usamhanye kuda kuchenura zvisina kuchenuka kana kuramba kuchenura zvinochenuka. Handiti. Saka ndizvozvo isusu taakuchida mberi kuti tichapfupumwa kuti uyu zvangonzi izvozvi pachine vamwe asara nemachira achikusenzesa zvakadii zvakanaka anoda kuti adi achenurwa. Not only apapo wako ochidzorerwa ogadzirwa oita zviro zvakanaka zvinoita kuti zviro zvifambe. Handiti. Saka zvichireva kuti pakati penyu mese hapana kunyatsochena kuti papaine vanhu vanga wakachena vanonzi waburiswa munyaya kana kuti wapinzwa munyaya. Handiti. Asi ndine kuti zvinoda kuti zvizotaurwa kunzi pane chikwambo chinoda kuti chidii chipiswa. Sandizve. Saka iwe unoda kumhanya kuti apa pachenurwe sei iwe usikati kuchenura dare. Wazvona. Saka tisarambe tichipumana nekuti hapana kwatinodii kwatinosvika nekupumana, asi kuti taoda kugadzirisa musha kuti uchidii nekuti ndichinzwa hapana hanzi akachena kana kuti haana kuchena. Saka ngatisade kuti tipumhe umwe kuti akati zvanzi madhara aya hapana pakati pavo musvene, iwe chiriziva seizvozvo. Handiti. Your father included. Saka
takuburira pachena ndii ndozvanga uchida kuti tibude pachena nekuti toteerera dare richibva wakomana vachiripota zvo zvatoteerera hatidi zvako iwo zvaunenge uchifunga chete iwewo nekuti iwewo urikuda kuti dai baba wangu azoburiswa apa dai zvadi uyu abatwa hatisviki ipapo. Okay, saka I think nyaya yajeka nhamo dzacho dzaonekwa. Taakuda kuti tochiona kuti chiremba mati munoda chipiri tonzwa kuti anoda chii kuti azouye kuita dare renyu uye kuti dare renyu anoda kuzobatwa rini handiti toisa dheti ripi tombozwa kuti chiremba anoda chii handiti vakomana vacho vabva vabuda vakomana vamadhira anenge akutosata nyaya isati yapera wese vanhu vanokuda kuti vatoakunza ndozoita matsotsizvo haasiri kwenyu chete matsotsi kana papadaro nyaya chekutongwaka asi wanokuda udhana vanenge vakutomhanya-mhanya nyaya dzati dzapera vanenge vakutomhanya-mhanya chienda una chiremba unobvunza kuti uyu makwira handichoda kuti dare rizoitwe saka anochaja chii kuita dare nedare kuti zvinenge zvakamira sei chienda undoverenga owape mhinduro sodzatoverenga tohwakaisa zuva rekuti chimhanya asati aenda ngati padangopedzimira 2 minutes handifunga angatore time Mambo suppose ngoti ngangoramba chibhuya chiremba wati wanda transport yavo nemombe mbiri. Transport chii? Nemombe mbiri dzacho dzese. Cash what is 850 kuti wandoite basa kana iri iyeyo wati mombe mbiri nembudzi mbiri
handiti kana iri dziri mombe handiti iri kind wati mombe 2 nembudzi 2 but kana iri keshi wati 850 ndizvo handiti nembudzi 3 kana iri keshi wati chi 850 then ne 1 mombe yadare wochiita keshi 750 pobviswa 100 yemumapurisa anoenda ipapo handiti uyoita mombe 2 nembudzi 1 zvachiremba handiti sainenge ya 750 plus 100 plus mombe 1 yedare 400. Right. So, red worry. Chiremba yarini. Aiwa ndobatine date ramunoenda muchindodii chindosenzera date ndakazoona kuti mukada kuenda hapana date inozobuda chokupai mwedzi here mwedzi miviri here itai tibatsirwa yenyu tatopedza izvo zvadare wangu todi ndikutaura mwedzi miviri zvinenge zvasimuka zvese izvo mwedzi miviri ndokunganetigona kushanda mwedzi miviri zvinova kuti first week mwedzi first week yayo ya 2025 muna March 10 March. Hii weekend is 10 March. Nimebanda kwanza ya weekend. Weekend ya nini ngezi? Na March walipata anaona sasa dako pakare. Kare ndio wakati Friday wakati tupa lisina. Okay. 8 and 9 Saturday or Sunday. Ndio chilenda mondo za 1 day. Right, this is that day.